Makawirana ile gonda ndio mfano. Makawirana kana kwa mfano. Icho kuvuma icho tambira. Kuzishwa ndini ndio ngandaka tungamira zvichisi. Hatungamira. Dojipondora jeje. Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Dojipondora jeje. Nalelo unoona zvakakodzera kuti nyaya dzakafanana nedzidzi hadzizopingi makazara titese vozobva pana unoende kotaura ngezvisizvo. Inyaya dzinomusha dzinofanire kugadzirwa mumusha. Saka mafeedback yenu ichataurwa apa ndoiti tikaise mubhuku zvinezvi kuti zvizoita zvizoenzana musi unonga uema ndo zvakakunda hatiri zvezvo. Saka mupurisa message wakanga uri musi wesande uri musi wa 26/01/2025. 26 January 2025. Tiri pakati tichida kugadzirisa mhuri mbiri nekuti tizwanane pamhuri mbiri idzi, nekwa Neurumba nekwa Muchinga kana kuti Mutasa. Pakauya mubetseri mbuya akauya angatitangira nharo rwedu panapa nezvakanaka. Mukutaka kwawo akati mune mhuri mbiri dziri munomu. Tikawirirana kuti shuwa, akawirirana kuti mhuri mbiri idzi pane mhuri imwe iri kurwariwa iriyo yakaya chichema kwa mambo. Tikawirirana kuti hongu akaenderera mberi, ndo pakabudisa nyaya yawo yekuti pane munhu wechirume une bvuri riri kunetsa ino. Tikawirirana nemhepo iripo iri kubva panext door, aita kwai mhepo iyi ngeyekuti aigarisana. Tikawirirana munomu, zvikazi munhu uyu wakafa nechibayo. Tikawirirana tasvika ipo papo pakatakagurisana nenyaya yechibayo. Akazosvika takasvika pakuda kumutsiridza mufi akati handimukiri pano, ndoda kuenda koomukira kumba kune munhu wawa ndakashayishirana naye. Saka tiri ipapo takasimuka panapa kuenda kumba kwanyakuita zviro zvake. Takaenda kumba, taenda kumba takafamba semafambiro edu mune zvakanaka. Tikagarisa mubetseri wedu pasi, akatanga basa rake. Pakatanga basa rake, amuka wakashedza zita remwanakomana wemwana wake unozi Gondai, ndiye wakashedza. Atarisana baba nemwana atarisana, akati ndokumbirawo imwe mhuri yangu iuye. Mhuri yacho yese yakaungana pana baba awo amuka, ndokubvunzana mibvunzo yaibvunzana. Mukubvunzana imomo na baba awo akabvunzana zvakati wandei, asi zvimwe zvacho angondozongodimbudzira. Akabvunzana, baba akabvunza kuti ko machira angu andaishandisa zvebasa rangu aripi? Ana awo akapindura kuti baba, machira enyu ndakamega nawo. Zvikazi machira angu inini ndayada panguva dzandaizokwanisa kuti ndaakumuka, pane mwana wandaida kuti azopuwa. Saka ana akapingudzana nababa awo akati izvo tozozviona panguva ichazouya zviro zvenyu, kuti machira aya towafambisa sei, kuti kuenda kovhukunyura here kana kuti kuenda kotsvaka mamwe matsva. Tiri ipapo mufi wakataura zita rake kuti ini ndinozi Ivhu. Hapana wakapikisana nazvo. Ana acho akabvumira nazvo kuti shuwa yaindi baba yedu because ati inozi Ivhu randakagarira nene ndo zita rangu randaidaidzwa naro remadunhurirwa. Inini ndanga ndiri n'anga, ndo basa rangu randaita. Zvese zvezvo takawirirana. Mhuri yakangosvikawo pakusuwa.
tikambotora chichinguwa anhu akanyarara. Takazoenderera mberi pakazotemwa muripo nemufi wokumurume zvakazi mombe 10, hari 10, pongo kana kuti gotora nejira rakazi 6 mita rewaiti. Jira iri rakazi kana ndazomuka ini ndichazoziya mashandisiro angu sekuita kwandaita. Toenda kumukadzi. Mukadzi wakanga akatemerwa mombe 2, pakachemwa pakazosara mombe 1, pakazozi mombe 1 hari 5 negotora kana kuti pongo. Zvinhu izvi zvakazi hazvikwanisi kubikirwa muyadhi memufi, zvinobikirwa parutivi zvozotakurwa kuchipinda mumusha akutambirwa. Saka takawirirana nambuya kuti mhuridzi dzakawirirana nambuya kuti ndiwo achasvitsa zvinhu izvi kana zvazobikwa. February wakazi akwanisi kushandwa mabasa aya, tinozotanga kubva March kuchienda mberi. Saka isi tazobvunza muri iyi yakati ticharonga, tichazotaura pamberi. Saka tapedza kudaro zvese izvi zvarongedzwa kuti huripo hwabuda, pakazobuda nyaya yegarudzo. Garudzo yedu yakabuda mombe 3 kana kuti masodzi akabuda mombe 3. Garudzo iyi takatoendesa Mutape neMasadare. Garudzo yedu iyi takaendesa musi wa 30/01/2025. Muriekwa neurumba yakatambira garudzo yawo. Pamhuri yacho iyi pakanga pane vanhu vanga varipo vakati wandei. Varume pakanga pane 6 musi wa 30 January. 30 January. Sorry, pamusoro ndaide kukumbira kuti andinazwisisa musha. Garudzo yanga yakaite mari mombe whatever. Akanga akati mombe. Akati mombe. Asi pamombe apa akati inokwanisa kuenda iri mari. Ndokwanisa kana munokwanisa kushaya mombe, munokwanisa kuendesa iri mari. Saka makazoenda. Takazoendesa iri mari iri 900. Ngombe 3. Mombe 300. 300 nemushumo. Takati 900 igarudzo nemushumo wedhora. Alright. Akazvitenda ikwata. Akatotambira. Akatambira. Alright. Saka isusu panguva yedu yatari pari zvino patakaendesa garudzo iyi pakanga pane varume 6, madzimai akanga ari 12. Akanga achiuye kuzwe atakaenda kutambidzana nawo mari ekwa neurumba. Akanga ari 18 mumusha mawo. Aya ndakaenda nawo akanga ari 2 ekwa Mutasa. Saka pari zvino ngepekuti takuda kuchikumbirawo masango okuti mwedzi yedu kana ingasvika pane pakudiwa masango ekuti doro rekwa neurumba ribikwe rizona kuchisviswa mumusha. Ndo patari pakukumbira masango. Masango munokumbire kuna masango tinokumbira kuna mambo sekuti nyaya iri mamambo. Titakumbira kuna mambo tochizodzika kuenda kuna sabhuku. Alright. Tobva tiri kuna mambo kuenda kuna sabhuku nekuti ndiye mudzi wedu. Alright. Asi dei nyaya yakanga isiri mamambo zvaingonangwa kuna sabhuku. Saka doro richabikirwa kwatabarira. Robikirwa mamatsekenyeri village. Kwete pamba. Parutivi. Robikirwa parutivi. Rozouye mumusha. Raibva. Rakuperekedzwa. Muvillage mudunhu ramatsekenyeri. Dunhu matsekenyeri. Nomerobikirwa. Remukadzi andirira zvinobikirwe kunze. Aiwa, zvese zvabuda ipapo. Remukadzi, remurume, dzinongozi choto chemurume, choto chemukadzi, mombe dzekumurume, mombe yekumukadzi. Nguva yacho yasvika kuti musi wa 7 doro redu raibva. Zvotakurwa zvese nambuya yaya anenge aripo. Rosengedzana doro riya mbuya baba omuka otungamira mhuri yawo yakashayishirana naye yaya opinda mumusha. Kana mwachiti baba ndi baba api ekwatabarira. Wasala nezita. Wasala nezita. Wasala nezita. Alright. Wasala nezita.
Gondai. Ndio lugha itungamirire vile. Gondai ndo. Takanga tazowirirana kuti. Takanga Gondai uri panero. Hapo. Inda uri pa. Wabatwa ngemvura kuti. Wakaendetia. Ya kuda afima kawirana na ndizvi kubvunzira. Ano. Mwakawirirana ere Gondai ndio mvumo. Mwakawirirana kana kuda mfano. Icho mvuma icho tambira. Kuzishiwa ndini ndio ngandakatungamira zvinhu zvese. Hatungamiri. Ngati bisusu mchidimbu mtapi. Ngati bisusu mchidimbu. Gondai ndio zita revana vakashedzerwa nababao paakanga amuka. Wakatenda wakavadira. Muri yese yakawirirana. Yakanga iripo yakawirirana. Ndio kuchizosvika isu patakazosvika kwakupanana dheti regere masodzi. Tapanana dheti remasodzi. Ndio kuchisvika futi nemasodzi edu aya. Pamusha musi wa 30 January. Ndio kutambidzana nemhuri ya panga ari 18. Neuwandu hwavo kwakutambidzana. Zvakatenderwana zvakanaka zvakanaka. Ndine chokwadi kuti mwakatenderana. Ende ndizvo. Right, thank you. Yasara kuitu. Zvakanaka tingati ndio nyaya. Andizviri. No, ndachizwa. Asi nyuma tichauya here. Unene. Zvinoti zvoitika kumani ngezvekuita unozotauriro ava vanode kurongedzwa zvacho kuti vani vasvike kwasabu. That's right. Vachizokutaurira kuti nyaya yedu iya tauda kutanga. Andizviri. Ya kana zviri izvo ndizvo chaizvo. Imamwe muzoite zvokutaurira. Zvakanaka. Aiwa ndizvo. Teachkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,